ndakavuma kuti aiwa kwakaita kuti ndirarame zvakanaka kwakamudira pfuma yangu ndokwandaenda kuvakira musha wangu ndavaka musha wangu ndakaona kuti handikwanise kuti ndipembere musha uyu nehama dzangu ndiri ndoga ndakaona kuti mese ndakararama nemi zvakanaka muri shamwari dzangu ndakati aiwa pandichapemberera musha wangu ndikaenda kuti mese mushake muripo tichifara vapwerevese vaungana pano vachengetedzeika baba ndimi mune mutsvairo ndimi mune chamhu inorova asi vana vari kungoita idambe baba The Bible says in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. Hallelujah. Nditendere ima nguva ino yamawira zuva ndikumbire pastor our local pastor Triti vauye kunonecha kuno kumberi vaone kuti shumira kuna Mwari titange program yedu zvakanaka. Weduwe gara uchiziva kuti pakutanga akasika nyika ndi Mwari. Hallelujah. Saka ngatizive kuti patinoita zvinhu zvedu chinotanga ndi Mwari. Can I talk to somebody? Mukatanga pastor vanozoita sei mari? Sorry. So makutoparidza pastor vanozoita sei? Aitai order imini. Ini tiri rafu manje. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndinokukwadzai mose muzita raIshe Jesu Kristu ndichiti amen.
vari kufara vose ameni, vari kufara vose ameni. Aiwa, tinoda kuti kutendei panguva ino nekutoka kwezuva ino handinai. Tinoda kuti titende Mwari nezuva rakaisvonaka kudai ratasanganiswa nyama nemweya zviri pamwe chete handinai. Hapasi pose patinofanira kungosangana pamatambudziko kana kusangana panguva yekunge tashayikirwa nevadikani chete, asi zvakare tinofanira kunge tichisangana kunyangwe nepanguva yakadai yokufara handiti. Saka takuda kuti titange programu yedu, tinoda kuti tisume programu iyi kunomusika handitika, kuti Mwari vatiitire zvakanaka handiti. Mwari vatichengete nekutiitira zvakanaka, nekuti Mwari vatiitira zvakanaka tabva kunzvimbo dzakasiyana siyana, tikafambiswa munyasha, tikanzvengeswa mukati memaaccident handitika. Mwari vari mutungamiri wedu. Toda kuti vana baba bvisai ngowani dzedu tikudze musika handitika. Tose tokotamisa uso hwedu tinamate muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Baba, ndinoda kuti tikutendei nokutichengeta kwamunotiita misi nenguva. Toda kuti tikutendei nezuva rinonzi nhasi. Baba, toda kuti tikutendei nokuti matisanganisa nyama nemweya zviri pamwe chete. Baba, toda kuti tikutendei Baba, kunyangwe nepurogiramu iri pano pamberi pedu. Ishe Jehovha, tiri kusuma zvose izvi pamberi penyu. Urongwa hwose Mwari Baba tiri kusuma pamberi penyu. Hakuna chatinogona kuita kana imi musipo. Tasanganiswa pano hama neshamwari. Ishe Jehovha, samasimba zuva iri ratira kuti tifare, tira kuti tifare pamwe chete nemi. Pasawanike vanotukana, pasawanike vanokuwadzana. Ishe Jehovha, samasimba imi mutichengete, mutitiitire zvakanaka kusvika programu iyi yapera. Imi mutungamiriri wedu, ivai nemumwe nomumwe. Jehovha, samasimba patichange tichifara, tigone kufara tisafarise. Baba, tiitire zvakanaka, musatisiye tiri tega. Ivaiwo nesu mukati mezuva rinenzi nhasi. Tanamata nokutenda kuburikidza nemuzita remwanakomana wenyu anonzi Jesu Kristu muponesi akatifira pamuchinjikwa tichiti amen. Aiwa, ngatipei Mwari chiko chokuombera. Hallelujah. God is good all the time. Hallelujah. Ndakafitwa nekuita mufundisi handiti. Ngatizive kuti nzvimbo yatiri ine varidzi. Tinoda kutungamirirwawo zvepamaoko, tigokudzawo zvemadzimambo emunharaunda dzatigere. Saka tiri mumweya mumwe wana baba waya vakapfeka ngowani, ngatikurirei ngovani dzedu tione kutungamirwa pamaoko. Madzimai togara zvakanaka. Ndinotenda hongu ndauya pano pamberi penyu mese munondiziva chasabhuku chave chimwe chisango chine mapuranga chekumapongera. Ndiri mudunhu ramambo ani ramambo Makope. Horidhe yasvika, vana makauya, ana mbuya ana baba, musatambire pasi dzimwe dzamusingazoita bhakupi nevana vadiki, nokuti mangwana ndititengete chama child abuse kuminda priest vana adiki. Woverenga sei? Ndikukumbirwa Azimbiti kuti vauye pano vapedzise zvandikutaura. Azimbiti, ndikukumbira kuti muye pano. Hongu, ndikukumbira imimi, nekuti ndiri kukumbira imimi, handiite zvinhu zvangu ndega. Tinofanira kukudza dunhu redu. Tinomutenda achiita kuti tisangane. Horidhe hatipote tichibatana tichirairana vana. Ina handipedzetsai vakuru vangu. Makadi henyu. Inokuudzai zvimwe chete zvozvane vava. Indemirira mambo Makope. Zvanenge taura ini handipikise. Kana imi makaisira Makope pakandiudza ndine ndikoti zvikude zvakadaro. Basa rineri ndarifarira zvokuti raitikawo muno mumusha tisingazive kuti richaitika. Chiedzo Elijah of Samsoni kuti kuita mwamusha kuda kuti zvinhu zvirege kuperera pano. Kana pamwe munhu achaita basa rakadai so, tidaidzei
tiuye tiparire basa rapo hatinoutsi hatiri nyanga pasi nyanga amusinaa pasi nyanga magona manje aoye takumbira kuti tokumbirawo zvitiite maoko ndoenda kumbira sekuru madzishe uyai nechepamberapo dzikai nechepamberapo ndione kusunungukawo muchakandoomesera kana akubata aiwadza kuti mapepa ngatizive kuti nzvimbo yatiri ine varidzi tinoda kutungamirirwawo zvepamaoko tigokudzawo zvemadzimambo emunharaunda dzatigere. Saka tiri mumweya mumwe wana baba waya vakapfeka nguwani ngatikurirei nguwani dzedu tione kutungamirwa pamaoko madzimai togara zvakanaka. Ndinotenda hongu ndauya pano pamberi penyu mese munondiziva chasabhuru chave chimwe chisango chine mapuranga chekumapongera ndiri mudunhu ramambo ani ramambo Makope. Horiday yasvika vana makauya ana mbuya ana baba musatambire pasi dzimwe dzamusingazoita pakupi nevana vadiki nokuti mangwana ndisitengete chama child abuse kuminda priest vana adiki voverenga sei ndikukumbirwa azimbiti kuti vauye pano vapedzise dzandikutaura azimbiti ndikukumbira kuti muye pano hongu ndikukumbira imimi nokuti ndiri kukumbira imimi handite zvinhu zvangu ndega. Tinofanira kukudza dunhu redu, tinomutenda achiita kuti tisangane. Horiday hatipote tichibatana tichirairana vana. Ina handipedzetsai vakuru vangu. Makani henyu enda kuudzai zvimwe chete zvaneva indemirira mambo Makope zvanenge taura ini handipikise kana imi makaisira Makope pakandiudza ndina ndikoti zvikuda zvakadaro basa rineri ndarifarira zvokuti raitikawo muno mumusha tisingazive kuti richaitika chiedzo Elijah of Samsoti kuti zvikuita mwamusha ndoda kuti zvinhu zvirege kuperera pano kana pamwe munhu achaita basa rakadai so tidaidze tiuye tiparire basa rapo hatinoutsi hatiri nyanga pasi nyanga amusinaa pasi nyanga magona manje aoye takumbira kuti tokumbirawo zvitiite maoko ndoenda kumbira sekuru. Madzishe uyai nechepamberapo dzikai nechepamberapo ndione kusunungukawo muchakandoomesera kana akubata aiwadza kuti mapepa kumatari
Zoreka vapwerevese vaungana pano vachengetedzeika baba. Ndimi mune mutsvairo, ndimi mune chamu inorova, asi vana vari kungoita idambe baba, dambe changamire. Vabatikidzeyiwo kuenda navo mumatare, musungano womunja kumachembere, kuti mutambo wevana uenderere mberi usina chinoputsa, usina chinokanganisa. Mudunhu menyu maitwa mashave-shave. Pamusore mese. Pamusore. Toda kuendesa. Tumbotamba tifare. Ino kurwe chichichi. Ndakukufai. Tinogujunura magitare tikaadzosera. Pamusoroi madzishe vari pano. Pamusoroi honorable vedu MP vari pano. Pamusoroi kansera vedu vari pano. Pamusoroi varidzi vemusha, ndichireva sabhuku kana kuti masabhuku emusha uno vari pano. Pamusoroi vashandi vedu vehurumende, ndichibvira vashandi vedu veZRP vari pano nevamwe vanoshanda mumapazi akasiyana siyana. Pamusoroi zvakare ruzhinji rwose rwatikuta pano pamusha pano. Ndinoda kuti panguva ino tisumudze honorable vedu vauye kuno kumberi tigone kugamuchirana navo. Pamberi neZANU-PF neutongi wababa Munangagwa pasi nemhandu. Makadiko makomrades. Ini ndimire pamberi penyu ndinonzi Chisaira Tatenda. Ndauya pano ndakamirira honorable Magumbe. Vane kumanikidzika kwavaita kuparliament, saka vati tichiendai sekudanwa kwatakaita. Ndinotenda makomrades. Aiwa. Tinokutendai vanga vakamirira honorable vedu. Panguva ino ndichadedza kansera vauye vasangane neruzhinji. Ndiri kunzwa panapa kuti kansera vari kunzi vanenge vasangana norufu handitika. Saka egai tidarike pamberi, toda kuti sabhuku vedu vomusha uno vauye vasangane nevana vavo, vauye vakwazise mhuri yavo. Sabhuku wapedza. Ndazwa kuti vanenge vabhoya pano nechekare right. Ndakonda pane chimwe chidano ndiri pano, ndakamira pano pamusha pano. Ndini dzvitu wacho nhai, ndini dzvitu wacho. Ini ndini mukoma wamusunda gore handiti.
anova iye anonzi Oliver Dzviti handiti ndiri mukoma wake. Saka panguva inei ndira kungoti mungoona iyo mhuri yacho yekwaDzviti yacho handiti iri pano. Ndaingokumbira kuti mungoya mufambe mumire pamberi apo mungoona mhuri yacho. Uyai mhuri yangu. Pamusoroi regai ndiite zvinhu zvangu nokukasira handitika kuita kuti tizosvika kwacho kwamuri kuda nokukasira handiti. Ava ndo vakwanisa kusvika pano nhasi handiti. Nokudawo kwechikonzero zvakare chakanganisa kukanzira kuti vange vachisvika pano chine chokuti norufu kumushawo zvakare kuguruve ukoko vakasanganikawo norufu. Saka vazhinji havana kuzokwanisa kuita sei, havana kukwanisa kuuya handitika. Saka regai nditange nokukuzivisai mamiriro azvakaita. Right, homwe yamunoona iri apa iyi homwe ndochibaba ichi, ndochibaba zvacho ichi, ndochibaba ichi. Zvakamira zvakadaro. Inini ndiri third born mumba medu ndizvo nai. Kuno mukomana mukuru kuchizouya mumwe anoteerwa nababa womukomana anonzi Jasu wamunoziva. Jasu munomuziva munomuchoesha handitika itimu renyiri. Baba vaJasu ndo vanozosiyira ndiri pano. Kuna vamwe vasipo zvakare handitika. Tabva pana sangu ndo panozoya mukomana upi? Alani. Sekuru Musundagore. Sundagora. Ndo vatiunganidza pano, ndo vane chiitiko chiri papi? Chiri pano handitika. Maoko mudenga. Odewe. Aiwa, tinoda kuti tizvitende handitika. Zvakadaro. Ava muri kuona ava kubvira apa 1 2 3 4 5 ava ndana adzimai vedu ava vamuri kuona apa handiti. Ava vakamira apa ava kutangira kuna avavo nevava vaisa vandana amai vangu ava handiti. Toenda ava vamuri kuona vakapfeka matisheti ebreak ava vana vangu ava nomumwe ari kuseri navamwe vese vadiki vamuri kuona ava. Saka zvoreva kuti murume uyu zvese zvabva pamurume upi uyu handiti. Tenda ava vakomana vamuri kuona ava vana futi kwatiri ava zvoreva kuti vese vazukuru kupi. Saka nevazukuru varipo ipapapa vamwe vese vanosara kutaura vazukuru handitika. Saka dzimwe yehanzvadzi dzangu iye hanzvadzi yangu yamurona iri kutaurisa yehanzvadzi yangu pane pane mumwe wacho uyu imwe hanzvadzi yangu iri apa zvakare. Saka panguva ino ndirangoti sekuru Musundagore vambosangana nemango kukwazai nai makadi hama dzangu. Ini ndinoziva ndiri mwana wenyu ndakakurira muno muchiwese ndikarira Brigadier Mandu
ndaenda masango zvinhu zvakasvika zvakafamba zvakanaka. Ndakavhuma kuti aiwa kwakaita kuti ndirarame zvakanaka kwakabudirira pfuma yangu ndokwandada kuvakira musha wangu. Ndavaka musha wangu ndakaona kuti handikwanise kuti ndipembere musha uyu nehama dzangu ndiri ndoga. Ndakaona kuti mese ndakararama nemi zvakanaka muri shamwari dzangu. Ndakati aiwa pandichapemberera musha wangu ndisakada kuti mese mushange muripo tichifara. Saka ndosaka ndakudaidzai pano kuti munge muri pano. Ini ndiri mukati menzvimbo ineyi ndiri mwana wenyu. Chamunoda munondiudza handisi wemusangano handisi pakukambira bodo asi ndiri mwana wemusangano. Ndiri mwana handina kwandinosarudza kungava kudhariweni kungava kupi kama ndikupira ndiri mwana wenyu. Saka ndiri muno muchaona ndakaya kuti tibatire pahukama ndiri mwana wenyu. Chamunoda musaremerwe ndechakamuona ndakachera mvura ndakati ndakakwanisa kuichera ndegani ndakandichere hama dzangu ndokuti ndakapa ndichiuya kuno ndakasvika kuine mvura yakanga iri kupi ndichimwawo iyoyo. Saka ndakaona ndikwanisa kumwa mvura yangu ndegani ndichamwa nemi. Saka ndinda kunene kuti muye pano tifare hama dzangu ndichida kuti mufare musanetsane ndichakutengerei zvekurwa pachaitwa zvakawanda pachaitwa tiri pano zvakare tiri pano ini sekuru wenyu basa randinoita ini nderekubatsira vanhu kurapa zvechivanhu. Saka ndiri pano ndine mudzimbi yangu netikomborera kuti yaita kuti muzongana papi pano pacharidzwa ngombe yechivanhu tapedza pacharidzwa pendi rubanzwa tabva pano chaenda kumabhawa ndikavakako monopara kusvika panguva ichapera mutambo asi tiri pano kusvika kuzikusvika mochena tengaya matambo. Ndiri pano ndonizamose ndinonzi Mahachi ndiri kuchaimeni muno munyanzonya district kuchaona chisakakura nemurume uyo munoona anonzi Sekuru Musuda Gorodo. Saka ndine zvakawanda zvokutaura but nokuda kwenguva ndofunga mandiziva pamberi ZANU-PF pasi nemhandu ndakuchingamidzaiwo kune vamwe vakuru vangu vari pano. Alright, hanzwana hamuna kusimudza maoko pamberi ZANU-PF nababa Mnangagwa pasi nemhandu. Anofunga chasimba ichi. Alright, ngandikuziise vanhu vari pano chairman muri chairman waZimbiti ndikauye vasangane nemi. Pamberi neZANU-PF pamberi nekutonga pasi nevasingazvide. Ndini chairman wenzvimbo ino Nyadzonya district ndinonzi chairman Zimbiti. Haleluya. Handina zvakawanda zvokutaura nekuti mufaro wangu wakanyanyisa nezviri kuitika pano. Saka ndiri kungoti vanhu vese ngatifarei tine tariro. Haleluya. Totenda nemashoko abva kuna chairman naye. Chairman ari padhuze. Alright. Ndakatise nguva ino kune mutauro wedu wekupedzisira akamirira musangano. Amai Mpumira, provincial member.
mufunge chekutanga ndinoti makadi henyu abi yangu tiripo zvedu. Regai ndicherechedze pano varidzi wenzvimbo ino, sabhuku wevhireji rino ndigocherechedza sabhuku wakamirira nzvimbo ino, kansera wedu kana vari pano ndazwa kuti kwaita nhamo mudunhu munomu. Ndigocherechedza zvakare wemhuri yatiunganidza pano, ndigocherechedza chiameni Zimbiti nevamwe vavo vari pano, nakansera Mahere wokuwadhi ndavaona vari pano. Ndoda kukutendai nekuva pano. Ndigocherechedza mambo wangu Makope wenzvimbo ino, ndichiti pamusoro ine chinanga. Pano ndiri kunzwa kufara. Ndigocherechedza MP wangu vatori pano. Ndoda kukutendai nokuve pano MP weMazoe North constituency. Ndigoda kutenda mufunge zvenyu. Pano ndiri kunzwa kufara, mufaro wakanyanyisisisa. Maofficers edu ndoda kucherechedzesai. Kuno tinonzi tiriwo kumakomo kuwadhi 2 Mazoe, asi mufunge taane Harare pano, kuburikidza kwaMwari nemudzimu wenzvimbo ino kuti tawandirwa nyasha kuva nemwana tichisa pane zviri panapa. Mukatarisa hatisi kuHarare here vanapa? Aiva ngatitaure chomari musarwadziwe, hatisi kuHarare here? Habi yangu zvinofadza, kufadza kukuru. Shumba ndoda kukutendai nebasa ramachita pano rekuvhura nzvimbo ino nezvamatiitira. Vanhu vemuChaona vairara mumabhohoro vachigarira mvura, Chaona yainzwisa tsitsi, asi ezvino zvaamapachamo. Vangu amapachamo emvura akuda kugeza pamadiro. Vasikana vaviri muri pano iyi. Shumba vane vakadzi vaviri sekuru vedava. Sando dzenyu vana vasikana. Handitika regai ndikusiire ishoko rekuti handisati ndanatsokunzwisisa seFrida ndakamurera uyu. Handisati ndanatsokunzwisisai kuti munobata sei vanhu vasikana imi. Asi ndoda kuti muteere ruoko rwomurume wenyu Excellent, runoti mukadzi ari murume. Well done Shumba. Mwana chavadirwa nyasha, mufunge zvenyu kwana mwana akadai. ZANU-PF ndene zvese zvamwari kuti ZANU-PF yakaomati izvi zviri kuitwa kumbe asikana izvi. Abi yangu ngatidzidzisei kungoshanda tikopewo. Mwana umwe akaita zvimosaite godo, hatimboda pano tiri kufara tiri kudya, handiti? Saka toda kungofara nokupembera. Ndakamirira musangano weZANU-PF, nofunga mwe munondiziva, handiti? Vatarwa nzitirama mpumira ndakamirira Women's League mumaCentral Province, handitika? Saka ndafarisisa kufara kukuru. Ndafara nababa vakabereka sekuru. Ndoda kukutendai naamai vese nemhuri dziri pano. Handitika vasikana vari vari naZANU-PF nekubudirira nedevelopment pasi pasirema maita enyavi yavo. Mr. President Alright. Tinopa birire kutenda zvikuru mufunge. Nemashoko ane uremu, mashoko ane udzamu ari kutaurwa panapa. So chinhu chandangofarira pandauya kuno, ndafarira kuti vanhu vekuno kwatomboonawo munhu wemuTV achifamba panze. Munoziva ipapo chimbomberai maoko. Munoziva kune dzimwe nzvimbo zvinoyera kuona munhu wemuTV wamunoona muTV achifamba panze nemakumbo kudai. Izvo zvizvo koma makingwazi munongoaonera
mumafoni muchingonzwa nziyo dzavo ava vakagara apa. Ane nharo ndiani? Ava wengo vachimba. Ina handina nharo, ndine pressure. Ndo nharo idzodzo. Ndikweti nharo nepressure zvinosiyana. Zvakatongotungamidzana. Asi wese mweya. Right. So ndinopambiri nekutenda. Ndofunga sekuru musunda gore wataura panapa. Zvikanzi inini ndiri sekuru vevanhu. Sekuru musunda gore ndofunga wangozoti dambu hawana kunyatsa kupedzeredza. Sekuru musunda gore vanobatsira, vanorapa ndichiremba. Wachirapa wachishandisa chivanhu. Nekumwe kutaura sekuru musunda gore ndimazvikokota nyanzvi inonyatsa kuziva kuti mushonga wechivanhu uyu unoshanda basa ripi, uyu unoshanda zvipi, uyu unoshanda zvipi, uyu kunyanya kuenda kumberi. Tangada kutoenda. Ndini ndiri kutaura. Buya yesu. So kune vamwe vanota isisu ndane nguva ndane 10 years handina mwana. Ukaenda kwa sekuru musunda gore kana meke musingazivi ndakutozvitaurira pano. Ndokwa zvinopererawo. Zvinoita. Ukati wewe pane wamwe anenge wachikanda mhepo wachikukandira fodya pasi wachideketera zita rako kuti uite munyama usawaite mabasa usadi ukaenda kwa sekuru musunda gore zvatonaka. Nekumwe kutaura sekuru musunda gore igireda. Wabva watopedza. Alright, saka so panapa regai ndidainze Sawira. Ndisawira ane uyu. Muzawa ari padhuze. Bururu Muzawa we. Sawira Muzawa. Ava waomberere maoko achiuya kana kutopukuta putu dzawo achifamba kudaro. Awo. Hello, Chaona. Hello. It's our second time to meet again. Tinokutendai zvikuru mhuri yeChaona. Zvikuru sei kune vatungamiriri veChaona kumusangano weZANU-PF. Ndichidzoka kumasabhuku nevamwe vakatipa nzvimbo yekugara. Ndinokutendai mose. Ndinokutendai zvikuru nekuti gamushira ndinokumbira kuti murambe muinesu. Kuine zvinotambudza, ini Sasawira ndiri pano. Shoko ngariuye, zvanetsa mudunhu. Tinovataurira vamusunda gore. Kana shirikadzi dzikawanda, uyai futi kuna vamusunda gore vanogadzirisa misha, vanhu varoorwe, vana vagare mumisha kwete kuwanda seshirikadzi. Tiri kuti nevekuno kwatiri, ngazvisatange nevatorwa asi nemi. Ivaine super basa rese richaitwa namusunda gore, tinokumbira rutsigiro rwenyu rambai muinesu. Ndinotenda. Right, amazvita Sawira mukurekedza ndibva ndakumbirawo assistant commissioner vari pakati pedu wauye wambotipawo manzwi maviri. Assistant commissioner vari pano wekuzeta timbozwa kuti zvakamira sei baba. Asi make sure kuti wachiuyawo hapana problem pana. Kwete zvetikati zveproblem ka hatidi problem, tinoda program neprogress. Saka ngawauye zvavo nekuti pamangodaro ndaona vamwe wengo wakunyumwa. Varipo. Ndisi kuziva imi mataura menge mawaona. Ini ndine problem ndinooneswa. Saka waripo kana mawaona vari kuuya. Vari kuuya nditika vachigadzirira zvavo kuuya vari munzira. Regedzai tibva takumbira ndiani uyu unandionayo unotomuziya. Tarisa takambotaura naye paya akanyepa. Inini ndoda unozi Matamba. Wamatamba? Unoziya kuti taiti tichifamba tichienda kusukuru zviya, pana akaenda kusukuru ere pana? Ise nemhasi Matamba emusango sade kuvhiringidza vanhu. Wamatamba uyai henyu. Matamba iwe unoti ukanyatse kuribata wadzike mugomo wogare padombo woripanya. Iwo pari kuita misketi yako manje ka ndepekuti mistake chirungu chacho ndechakweni sadaro bayo. So uri kudainzira vanhu ava wambowaona vari pano here wauri kudainzira? Pana maidhemu panapa akandifundisa.
Ko Wamatamba. Wamatamba varipo. Ishamwari ya Msundagoro. Saka hawasikuuya. Iyo Amatamba wacho kana akarekera hawakuuya. Ine hangu handisine yanazvo. Asi pangu hangu nandasakura ndikadini. Alright. Ande pamberi pacho. Inini munhu wendiri kutoda manje ka. Ndimai wakabereka because tangoona baba basi. Achidai baba achidai so. Ndakutoda kuona mai. Mai we. Oh. Unoziya kuti paya ka. Uyai kuno mama. Unoziya zvakazoita mai rimegore. Ndaifunga kuti maybe zvimwe wanyepa zvikanzi komborerai wana wangu. Mwari komborerai wana wangu baba. Apa vanopinda nevanobuda. Muvarangarire wana wangu baba. Kana kasetira choraitengwa iri. Raingo tengwa bichana. Iro CIT iro rairira pairo. Ona manje ndakombwa sorry hapana zvendatadzaoba. Itangoti Matamba basi isusu. Auya iri Matamba. Wauya kawa Matamba. Wamatamba. Ngatizwe mabhuyo awo. Alright, hanzi murume wangu Foster ngauye futi ndi mama wari kutaura saka takumbopa Wamatamba wataureka. Ndizo ere shamani. Security. All right. Ndakupani manje ndakuita confusion. Saite confusion, teta conclusion ipapa. Ndakuita confusion wano wacho wanda ndopa mama ere. Ya bira ina baba ipapa. Bira ina baba mzazi. Bira ina baba mzazi. Right. Azi ndima ndoda kuti ndichitaura baba akatarisa. Baba vatakure iwa uye. Wanomfamba. Anzi ndiri kuda darling wangu padhuze. Amai wacho vanonetsa rudo rwacho rwakanyanya. Unoziya kuti musuya tiri pachechi. Takangozwa nawo kuti ziyanda nduwe. Saka ndoda kuzoziya kuti ichi chinombozi ziyanda nduwe. Waziva kuti chinozi ziyanda nduwe tiri kupa $10. Waswedera chimira tinzwe masoko. Right. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kutenda one zvaitwa nevana vangu pano kana kwandikera sanda chokwadi baba zvinodadisa izvi arani arira zvinodadisa arani ndiri kukumbira kuti nemhuri yangu mundichengeterwo kuno zvakanaka chokwadi baba baba wacho ndiwo vano nemuziroadhasaitifeafeyayo kamuziku wako Amen vari kufara. Amen vari kufara uko. Haini ndine mufaro ndiri kufarisisa. Amen. Ndiri kunzwa kufara nezvaitwa nemwana wangu Oliver Git. Vashoma vanesanganiswa nokuda kwemufaro wakadai asi ndiri kufara tasanganiswa nekuda kwemwana wangu Oliver Git. Hai ndiri kunzwa mufaro apa ndina sweetheart wangu paside Foster Git. Kunyangwe achembera ari bofu asi murudo anoona timo murudo chembera uinzwa yari kuramba kuchembera Foster Git. nei uyu mukadzi ako nditi itachembera kamujaha apo ndakuidzwa nemunhu wakuinzwa pasi uri bofu kapafamba utobatirwa nzvimbo kana iwe Foster. Nzvimbo ndinaye. Unotoba nzvimbo ndialani kauyi naiwe Foster. Upi? Uyo kauyo muzukuru wangu. Makuhenyi uchachakodzera muraramo. Aiwa timbofa takarwa apana chinombotirwisa. Chii chingatirwisa? Iwe bhebi rakada utambe nedoko. I Chaplain Chocolate with marriage officer. Ndakuchatisa vaviri ava. Aiwa ndikunzwa para mukuona gotwe redu iri ndo riri padhuze imbotaura nevanhu vanzwe mwana.
Ipo. Moresa vanhu mwanangu, moresa vanhu. Kakangwara hanzi namukoma maki gawe kumagitare fana gawe zvake kumagitare. Kakangwara apa kufanana namudhara wacho. Kubaba wacho chaiwo kamutarisa. Dai zvaibvira ndaiti tinashe Mugabe aregedze kusvika pano kuita madhienye. Unoziya shamarika. Araitika vari kutaura ndinokumbira kuti muti ga nekuda kwenguva dzangu. Panguva ino kumaono sekuru Nyangatani. Pamusoro vabereki. Chekutanga ndinokukwazisai mose pano pachaona. Ndinonzwa kufara nemhemberero ikuitwa zuva ranhasi kudai. Ndafara kunyanyisisa vamusundagore vachishedza vanhu vese vachikwanisa kunoungana kudai nemabasa avo avanoita. Ndichikorokotedza kune mimhuri yekwamusundagore. Ndinoti makorokoto kwamuri nekufara kwamuri kuita chatisingangoti chete igodo. Mhemberero yamaita indafara nazvo. Tichibata tiri pamwe chete. Ndinonzi sekuru Nyangatani, munondiziva, mwanondiziva, mwavandizivi. Ndiri pano paGlendale. Ndo pandiri. Nhasi tauya tiri Pungwe panapa, Pungwe tichipemberera. Zvese zvaitwa izvi tichizvikorokotedza. Musangopemberere bedzi. Ngative neruviri rwatinokanda. Midzimu isumudze, midzimu yemurike. Aiwa, mazhinji andataura. Rega tisiyire kuvaridzi. Vakomana vakagara vakazvitaura kuti hapana nguva isingasvike yamusundagore nhasi yasvika. Ndiyo iyi, ndatenda. Tinotenda sekuru Mazvita. Waombererei maoko sekuru wachidzikawa. Eka aiwa. Pamusoroi vakuru vese ukongwa uri pano vatoti ma-VIP kana kuti kuchirungu, ma-very intelligent poachers. Ini ndonzi Constable Nyauma, asati asajeni zvangu, but ndakamirira mapurisa ezeta raPichombira. Kuchombira kuri kufarwa area yedu yatinopolisa isusu ka chiitiko chaitika panapa ichi kubva ndauya kuno ndochekutanga. Vanoita gode kuita zvenyu but murume adadiswa uyu. Muumbirai maoko. Chaitwa nemwana wangu, umbirai maoko. Chandakukumbira. Mambonzwa kuti bhedhi richabuda panze handiti? Nemo ari panze apo hey. Panapa taura takakwana. Vacharasa hunhu panze, uchenjere kuti uchatomwa musa 6 January handiti? Makoti akavhara. Ukafarisa mukati ndatete. Mazvita. Ndatoti kutotaura kuti Major Street atori pano ari kufara ufu. Inzwa ka chocolate. Yes. Handiti wanzwa mashoko ataurwa. Inzwa ika vanhu we ngationesane ka. Yes. Singwa machechi akawanda ichivabvunza mubvunzo mumwe chete ndikasiya ndoro muchandipaire mukana wekupota ndichimwa doro ndichipemera kusiya kwandinengenaita doro.
Chama!
zvezva mwana achiri masikati chuwashe muripo here tokuzivisai kuti hanzi tatambira shoko kubva kumapurisa hanzi nguva ndo yakwana yei hanzi yekuti tichinyatsotanga kutanga purogiramu chaiyo chaiyo o mamwati zvapera zvakutanga manje wakomanaka chimboita imheremhere ndinzwa apapa munoziva ndambozvitaura ndikati bhendi ramukoma makingwazi kuripinda ma$20 50 zvichikwira asi nhasi mimi manzina sekuru musunda right muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwese kwamuri nhasi ndina sekuru musunda gore pane chiitiko chese chenge chichiitika ndikuda kuti ndimbonzwe kubva kwavari kuti zvakambomira sei vambotitsanangudzirewo zvishoma pane chiitiko ichochi kuti vari kumbozvigonawo sei zviri kumbofamba sei sekuru ndikuda kuti musangane nevazukuru tikuona pane mutambo wenge uri panapa mumbotiudzawo kuti mutambo uyu wenge wakamira sei kuti tivhure musha wasekuru kuchangocherera mamhuri yavo nova musha wakavakira mhuri yavo sekuru saka ndo chiitiko changa chiri pano chatikatidedza hama dzose dzemuno muZimbabwe kubvira kumabura kusvika kuno kuchiweshe takati wese wachanga wakamwana papi wapani takatsvaga muimbi akanga achifadza vanhu vapi zvamuri kuona kudai vavariri yangu ndekuti kumhuri yeZimbabwe tingowani kuwirira tingowani kubatana tichivabatsira zvakare munhu amwe matambudziko zvinowanetsa makanenguva tichirarama nekuti vagere kune zvizhinji zviri kuwanetsa mudzimba dzavo vachitochirarama saka vazhinji ndinenge ndinavo ndichivabatsira saka ndirikuti tichange ndiinayo mhuri yeZimbabwe ndichivabatsira muna mamwe matambudziko zvinhu zvifambire nzira yakanaka neimwe zvakare mhuri yeZimbabwe nematambudziko akasiyana-siyana asiri yeurwere asiri chi vanotambudzika nyange paupenyu hwekurarama ndinovimba kuti ndichange ndichivabatsira ndiri mukati menzvimbo ine chiweshe ichokwadi aiwa ndinotenda sekuru idzo dzimwe dzacho ndichazosvika zvangu kumatare nekuti shuwiro yangu ndaida kuti ndimbonyatse kusvika pamatare penyu pamunobatira basa ndizoitawo futi hurukuro nemi papo muchindiudza kuti ndezvindapi matambudziko amunobatsira kune vazukuru venyu vari munyika aiwa tinotenda saka so pane chiitiko ichi vagari vemuno musekuru vazvitambira sei vagari vemuno vari kutenda vari kufara zvandikavaitira mukati menzvimbo ndakavacherera mabhoro emvura ndakavaitira zvandikavaitira komiti vana ndakavakombotika inonise kubhora saka vanga vachifara aiwa tinotenda tinotenda ndoda kuti muchingotaura mashoko ekugumisira kune vazukuru venyu muri kuda kuti kudii kwavari nhasi aiwa kumhuri yeZimbabwe ndiri kuti kwasi kwamuri ndiri kuti muve nezuva rakanaka kwese kwamuri muri vazukuru vangu zvakunetsa batai sekuru venyu ini musundagore ndikubatsirai kune vamwe vanoshandisa zita rangu vachiti ndiwo musundagore ndiri kuti zuva ranhasi ndionei chiso changu muzive kuti ndini musundagore wacho makaona munhu asina chiso changu asi musundagore anenge achikunyeperai saka ndinokurudzira kumhuri yeZimbabwe vanenge vatora sekuru vanoita vhidhiyo koneni vandiona vachitaura neni ngavasashandise mafoni namba yekupiwa vasingobate munhu wacho ngavakumbire kutaura nasekuru kutaura neni vachindiona ichokwadi tinotenda mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwa ndokutaura kwasekuru musundagore munoziva kuti munhu ukaita zita rine mbiri kune mamwe matsotsi anenge akuzouya nekuseri akushandisa zita iroro kuti no ndini sekuru musundagore tumirai mari panhamba dzakati ndikubatsirei dambudziko renyu saka hanzi ipapo chingwarirai mukaona vanhu vakadaro itai video call plus nhamba dzasekuru musundagore ndo dzavanongoshandisa ava ndo sekuru musundagore chaivo vatinoziva ngwarirai ipapo. Thank you very much mhuri yeZimbabwe. Regai tiendi zvakare pane zvimwe zvikamu zvinotevera. Sekuru musundagore munina wangu sekuru musundagore mukomana uyu zvakakutanga achiri kuprimary ari kumagrade 6 ndipo pakatanga basa iri zvichitaita sokutamba tikatozoona kuti tokwadi mukomana uyu atosvikirwa nemudzimu mukuru wobai womumusha ndokubva atotanga kubatsira vanhu achiri mudiki kudaro aiwa aita mashora nezviratidzo achibatsira vanhu atova nemakore mazhinji achibatsira vanhu mukati mebasa iri vazhinji tichikura aiwa vakatopa kutenda kuburikidza nebasa iri ndiro raadai kupfuurira naro pamberi raari kungoita parizvino. Alright. Saka nhasi pane chiitiko chatinge tinacho ichi muri kuti kudii? Aiwa ndinonzwa kufara kana ndichiona
sekuru Musundagore munina wangu achiita chiitiko chakadai achibatanidza mhuri yeZimbabwe ndofunga kune vakangozvionawo mukati muusiku wapfuura pakanga paine mhomho yakawanda zvichireva kuti vaifara vari kufara nemabasa ari kuitwa nasekuru Musundagore uye vanhu munhuwo kuti pane zvese zvaari kuita kunyange pane chiuviri chaanenge awana munhuwo ari kuzorangarira uruzhinjiwo kuti vanga vachibhenefita pabasa rake raanoita izvozvi zvimakatarisa mukati menzvimbo ino yechiwezve akachera kunyange nezvibhorani zvomvura mvura ichayanga yanetsa tarisai munoti mugore rakanga risina kumira zvakanaka risina kunaya mvura asi akabatsira vanhu nokuchera zvibhorani vari kuwanawo pokumwa mvura izvozvi zvimukatarisa pamabiko aya pakatobayiwa mombe dzingaite 2-3 vanhu vose vakadya vakaguta vakava nomufaro pakadaidzwa muimbi akaya akaimba akarara achifadza vanhu uye pakava zvakare nebiri ranga riripo rechivanhu varara vachiridza ngoma ipapo vanhu vakava nokufara saka ndinoona kuti zvakanaka nekuti munhu ari kubatanidza ruzhinji rwevanhu uyewo ndaona zvakare pane chiitiko chazwapo chokuti arikuda kubatsira kunyange nevechidiki kuti vabudewo mukati mezvinodhaka mukuburikidza nokuvapa mota yekuenda kwavanoda kuenda kunotamba mabhora avo uye nokuda kuvatengera zvakare mabhora nekuti vanga vachinikisa saka ndinozvikurudzira izvozvo nokutenda kuti munin'ina wangu Musundagore munhu ari kurangarirawo noruzhinji haasi kuzvifunga iye pachake. Sekuru Musundagore ndinovaziva ari chiremba anorapa chivanhu chero vasina dzimba chero vakatizwa nevarume zvese Sekuru Musundagore vanozviita uye nhasi uno Sekuru Musundagore pane chiitiko chaitika panapo pachaona ndanzwa kufara chaizvo nechiitiko chavaita pano uye nekuvhura imba yavo nekuvhura mabhawa avo handiri kunzwa kufara nebasa riri kuitwa naMusundagore uye Sekuru Musundagore mbiri yavo iri kufamba yekurapa aiwa handichiremba anorapa zvekurapa zviye nokuti Sekuru Musundagore vanoita zvose zvinofarwa nevanhu zvese vanongozviita Sekuru Musundagore ndiri kunzwa kufara nebasa ravabata pano pamusha wavo unoyu ndanzwa kufara chaizvo ende uye panga pane chaunga chevanhu uye mombe vatotenga imwe iri kutobayiwa izvozvo kuti vanhu vadye pano funga pana pamasikati panenge pachinakidza chaizvo Sekuru Musundagore vachiita basa ravo. Right, ini ndinotenda nebasa raitwa naMusundagore ende zvavakatiitira. Inini handigare munharaunda ino asi but ndinotogara munharaunda ino. Zvavakatiitira izvinezvi tiri kunwa mvura muno manga mune nhamo yemvura izvinezvi tiri kuchera mvura ende uyezve nebasa ravo ravari kutiitira muno kana nekwese kwavari kuenda vari kubatsira vanhu mune zvakanaka ende hakuna munhu ari kumbonzi abva haana kupedzerwa dambudziko rake raanenge ainaro. Vanhu vese vari kupedzerwa dambudziko ravo ravanenge vainaro saka ini ndinotenda uyezve nemabiko avaita uyezve nekuvhura kwavaita mabhawa avo avainawo izvinezvi ava tinotenda kusumudzira nharaundawo yedu ndinotenda nemashoko iwayo. Ndinototwa Sekuru Mubaira ndinobva kuwadhi 1 ndafambirawo sekuru kuno ndingonzwawo basa ravari kuita ndingonzwa ngofarira mukati menharaunda ino saka ndiri kuramba ndichikuti kuna sekuru ndinotenda nebasa ravari kuita varambe vakadaro kusvika zvese zvanaka sezvikungotorwa nevanhu muno muchaona kuti izvezvi tiri kufara nekuchera mvura taanapo nei vanhu vasingabereke vakubereka nekuda kwasekuru Bosi Gwalangwa ndinotenda newaye mashoko.